Mazita Kudakwashe Matuwi, Black Rhinos Queens head coach. Morale is very high mucamp medu. Vana vari kufara tese netechnical team, tiri kufara nenyaya yetournament yatakarongerwa neHeart League. Chiri chinhu chekutanga for many years tasati tatombowana matournaments ane huge amounts kudaro nemaindividual awards akakura kudaro. Saka munhu wese is very happy. Tiri kutarisira kufighta kuti tikwanise kuwana mamedals netrophy yacho iripo nemari yacho iripo. Toziva hedu kuti zvinenge zvakaoma because every team inenge ichidawo, but tichatry our best kuti tikwanise kuwina. Vanasikana vagara maruva, vanhu vanoda kushongedzwa, saka vari kufara zvisingaiti nekuchena kwavakaita, because zvinofadza kuti mutambo webhora makachena, mune makits ari branded zveleague yedu, and then vachitrainawo nesame makits akanaka, kwete kuti munhu anenge akapfeka zvake zvake. They are very happy. Maleague titles takawina akawanda kubva 2005 kusvika 2017, takawina nge 8 kana ndisiri kukanganisa. And then patakangotadza kutora, its previous two seasons idzi dzatakatorwa neHerentals chete.